ndinokuchingamidzai paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Ndichikutendai nekuramba muchiona nekufollowa nekulike amaprograms ese anobuda paSly Media TV. Muzuva ranhasi tiri kuda kuita setinodzokera kumashure mbichana panguva shoma yakapfuura iyo. Tina mukoma vatakasangana navo vakanga vaseva 16 years and 8 months vari mujeri. Zuva ranhasi tati tivatsvage futi tinzwe kuti music yavo iri kutambirwa sei neveruzhinji uye life yavo vari kuiona sei vachirarama vari kunze since vakanga vaseva nguva refu vari mukati. Zita ravo vanoitwa mukoma Phillip Gwaka. Mukoma Phillip Gwaka ndinokuchingamidzai pachirongwa. Aiwa ndizvo mukoma. Ndizvo makadizvi. Aiwa inini ndinofara. Atiripe makadiwa. Yeah. Mukoma Phillip, tichitanga pane vamwe pamwe vakanga vasina kunzwa kana kuti vasina kuona interview yatakamboita kumashure yeya. Ndinofunga mukatanga nekutsanangura kuti chii chakatora nzvimbo kuti muzowanikwa muri munzvimbo yeusungwa. Okay. Yeah, tingati kujeri takaenda Taba. Taba takaba pfuti pataba mota yevanhu murikuona. Saka mosha idzodzo tingati pfuti yacho yakanga yakatotonga 5 years. Kuba pfuti kwacho kwabva kwanzi robbery ndobva yatonga 12 years. Kuzoba motikari vatsanzi 12 years zaita 29 years. Vandabvisirwa 4 years nekoti vandasara ne25. Then 1/3 yakazonobviswa kujeri, that is 8 months, 8 years 4 months. Kwakasara 16 years 8 months. Ndoza ndakapika dry. Ndakatongwa inini musi wa 10 February 2005. Ndakabuda musi wa 9 October 2021. Ndo zvakaitika izvozvo. Alright. Kwakanga kuri kutanga here kana kuti mune pamwe pamakanga mambopindawo mukapona mubva mazongoitawo munyama wokubatwa zuva iroro? Ya, inini zvakaitika paya. Inini handina kutombobvira ndakabira munhu. Kana pamba chaipo vandaigara navo handabvira ndakabaka na shuga kubva ndiri mudiki. But zvakatangisa mushamwari imomo. Takasanganawo nemunhu anga ane nyaya dzake atiza nyaya dzake kumasvingo kwakuya kunofudza mombe kumba kwedu kumaundi darwena atowanda. Murikuona. Ndoba kuzotinyengera kuti no wakomana ngatidai. Ndiye akandipinza munyaya idzi. Otherwise inini handina kana chandaitomboziva ndokatarisai mukomana wacho iye akatozita appeal akabuda 2016 akatotisiya tiri mujeri. Ina handina kana ndaitomboziva kuti zvinofanira kuti zvifambe sei kumakoti kwacho, handina ndaitomboziva kumahigh court. But iye aiziva because munhu anga agara ari mafield kudhara. Otherwise inini ndakangoitwawo ngojorerwa. Ngojorerwa. Ona manje. Otherwise kuti nditini ndiri mbavha handozvigonera. Mazvoona manje. Saka kune ngati veruzhinji vari kunze ukuku vachitarisa jeri vanoiona iri nzvimbo yakashata zisingaite. Muchitarisa mugaro wamakaita muri mukati, jeri inzvimbo yakaita sei? Ya, inini ndichitarisa jeri inzvimbo yakashata pachokwadi. Asi kwandiri inini inzvimbo yandakaona kuti munhu rinokupa nguva yakakwana yekufunga nekusarudza kuti mangwana unoda kuzovei. Ende inokupa nguva yekuti unokwanisa kuona kuti no zvechokwadi zvandakaita izvi ndainge nditori wrong. Murikuona manje. Rinokupa nguva jeri yekusarudza zvaunoda iwewe. Ende vacho vanoshandira ikoko vakatodzidzwawo kuti iwe pane zvawasarudza vakubatsira kuti zvigozokuraramisa mangwana. Mazvoona manje. Saka jeri handingariti because mhosva dzinosanganikwa nadzo. But kana uchingoenda kujeri zviriko zvinoita kuti iwe unogona kubva ikoko wakutoya uchitorarama panze uchitoraramisa mhuri. Saka jeri rakashata pakuritaura, asi ukapinda mariri uchaona kuti mariri kudhara ndo zvapo. Unokwanisa kutochinja mind wotokwanisa kutotangisa umwe upenyu uchitoenda mberi uchitobatsirwa nejeri racho futi. Mazvoona manje. Saka rakashata kana uri mariri usina pfungwa. Asi kana une pfungwa rinogona kungokunakira futi. Ndizvozvo. Saka imimi pamanga muri mukati apapa zvii zvamaiita zvandingati zvonizvo nhasi uno zviri kukubatsirai mukati mekurarama?
ya inini ndiri mujeri chinhu chandakatanga kuita ndichipinda ndakasarudzwa kumboita mabhuku aya vandanyora masubjects angu ndakapasa 4 masubjects angu then ndakazongoonawo kuti ano pandobuda ndamunhu mukuru age kuti ndizoswera unoda kutanga basa kuita click somewhere ndakazona zvinhu zvokuti zvogona kuzondiremera I decided kutanga music ndakatangisa ita zvemusic zvangu kutanga kudzidza gitari kuti wani zvinhu zvandaifarira ndichikura ndichiona umwe achizviita like kwedu kumaudharuni kwaive ana Marcus Banda ana Pompofu ana system that taienda kumabhendi kwacho kuzi ndaizvifarira but handisiri kuziva kuti ndipinde mazviri ndofanira kuita sei mazviona manje but ndiri kujeri ndakakwanisa kuona mukana wekutora magitari andaiona mujeri wayo though anga akafa but ndakatoriona tora rakafa kudaro kuriita nyowani kuti ndozviripo ndakatanga kudzidzira gitari mazviona manje saka so far mane maalbum mangani kana kuti masingles mangani amareleasa so far? Ndakatanga nekuita single inonzi Enji inova yane video manje Enji yane video kuzouya ndakazoita album last year ndakaribudisa end of last year inonzi Ndeve Nyama ndakarita last year saka ndine album nesingle that is ndine 7 songs dzandakarekoda manje tombotanga pane inonzi Enji izita rechibhebhiri saka ndoda kunzwisisa kuti what was the inspiration chii chakaita kuti muzoti rega ndigare pasi ndakunyora song inonzi Enji? ya pana Enji kwandiri inini ndakava nekubatikana kwakanyanyisa panguva yandakareceiva message yekuti inini ndiri mujeri ndoudzwa kunzi mukadzi wangu inini akaenda kumba kwavo ende patime yandakatozoudzwa akanga atoroorwa somewhere bozi inyaya yekuoma kwezvinhu kwa2006 to 7 hapana aikwanisa kuya chizondiona ujeri ndakakwanisa kuzondiona inini ndisekuru akaya 2009 aiva anga ari sekuru hanzvadzi yamai ndiye akazonditi ko mukadzi wako ndakasangana naye kuona muchiti makasangana naye muri kutodii ndakamusiya kumba anzi mukadzi wako akatoroorwa akaenda kumba kwakutara muri kuona so ndakava nekubatikana nazvo zvinhu zvakandirwadza kuti ko wani mukadzi wangu inini ndakamutora ari mudiki ari kuchikoro and our agreement was tinosvika mba kufa tiri tese but now ijeri chete asi handina kufa so why aenda muri kuona zvakava zvinhu zvakandibata zvakanyanyisa zvakandizonyora that song Enji. Muchitaura ndiri kutonzwa kuti inokubatai zvekudaro munokwanisa here kungoti muchidembo mongoiti gagaga kuitira vari kumba vanzwe kuti mayanga makuudza Enji kuti chii? Okay. Ya Enji ndoimba ndichiti apa Enji wazondigura kunorira handaifunga kuti unganditambe yakadaro ingawani ndiwe wakataura nyangwe zviomese isu hatiparadzane something like that. Yeah, toya pa album iri matiri ni 7 tracks anditi muchinyora masongs muno manyora sei? Munoita zvekurotswa here zvinoita vamwe kana kuti munotogara munyatsodzamisa pfungwa moti no rega ndinyore this message? pamasongs ari paalbum yese tingati nemasongs mazhinji andinawo about dzinosvika kuma 6-7 albums dziri kuya kumberi. Masongs andakanyora ndiri mukati ndaimanyora kazhinji inini handitaurira nguva zhinji ine ndakanyarara so faniro ndiri museo ndaitora time yangu kuteerera nyaya dziri kutaurwa nevanhu vamwe ari apa vanenge vachitaura dzavamwe ari papa vachitaura dzavo vachitaura ndichiteerera ndoma ndaigadzira music yangu dzangu imamo so ndoona ngonzwa situation iri kutaurwapo ndoiteerera ndoisa mubrain mangu ndofunga nezvayo too much later on ndakufamba ndongoiri kana brain mangu maakuimba something related to
zvana ndichisabrisa brain zvazvo ani murikuona saka music yangu ndinonyora but nguva zhinji ndinongwiri kana brain mangu ndakuimba. Yeah. I remember last time patakasangana makanga mune urongwa hwekubuditsa album ratiri kutaura nezvaro iri rakatambirwa sei nevanhu kunze? No, patakasangana pepe album ranga rabuda. Rarabuda. Album rangu iri handisati ndaripusha. Ndakangonosiya kulibrary ndakabva ndanyarara nenyaya yekuti ndofunga tikatasa patakaita interview pepe makauya kumba kwangu ndaive ndakaomerwa ndine nzara mumba imwe yanga iri serious zvinhu zvisina kutombomira mushe saka pepe nandichangobva kunosiya mamusic yangu kulibrary ndakutoshauzwa ndofamba sei but enji yandakatanga kuita single yaya yakatambirwa vanhu vakaifarira vakatomboirequesta kumaredhiyo ichirira murikuona zvikiitika ndakazoita album kuti nditi nhasi uno nditi ndine one day ndakaiona ichirira paredhiyo haisati ndoda kutotiwo kana zvinhu zvakandirerukirawo ndizokwanisawo munoona zvinhu zvinoda kufollow up zvemazuva ano mungozviziva ndozvazvitori saka pane zvacho zvemazuva ano zvandinazvo ndati ndaita nenyaya yekuti zvinhu zvinoita sei hazvisati zvanyatsotabowe. Alright. Ndanzwa muchiti zvenizvo hamusati manyatsoriita follow up. Ko mikana yekuitawo mashows kana kuhaiwo kunzi no nhasi mukoma Phillip Gwaka vari kuridza kwakati muri kuiwana here mikana iyoyo? Hai baba ndikunyepa handisati asi chandoda kuti nditaure maringe to that side ramataurero ndingatopataura ndichitotendawo zvangu Sly Media iyoyi because pamakauya kumba kwangu pai makandita interview you find kuti paipa ndaive ndisina kana ndatopera option to my side handisina option totoshauzwa kuti ndoita sei but pane pakaonekwa vakava nekunzwisisa vakafollowa vakava nekunzwisisa vakapindira vanhu vangu ndoda kuvati tendei vazhinji vacho vakandipa chikafu ndakakwanisa kurarama kusvika zvinhu zvangu zvizosvikawo pazviri nhasi. Pane the likes of pane vanoda kutenda pane vamwe sisi 1 vari kuAustralia vanondisarudzai ivavo vakangondipa mari kuti ngachikafu vakabva vanyarara ndazombokwanisa kutaura navo futi kuzouya umwe anonzi Apostle Monalita vakauya kumba vakandipa chikafu vakadzoka futi vachindipa futi chikafu ndiApostle vanondibatsirawo minamato tongoenda chinonamatirwa chidai kuzouya baba namaita pembera vanogara kumadokero uko vakandichedza vakandipa futi chikafu kuzouya ndiani veve ndakazoita lucky pakaita akazofollowa Sly Media airidza neBund Boys kudhara that person is based in the United Kingdom munhu wekuti kana uchitotanga kutotaura naye unotofunga kuti hatina zvatiri kuronga like in madays atakatanga kutaura ndakatofungidza kuti because aichitanga kutaura naye nitaura zvekuti mwedzi upera kumwedzi unouya kuzodai ndakatomboti but I know that guy I don't know nichamutenda nei zvangu kufamba kwemazuva munhu wekuti vamwe vangobvisa chikafu vakabva vangonyarirawo zvavo but iye akamira neni kusvika right now zvandiri right now it's because of that guy airidza neBund Boys achiridza madrums long back madezi ana big tembo aya so that person ndiye wandinaye right now arondibatsirawo nepaanokwanisa napo zvizhinji zviri kuitika pandiri ndiye video ndiye ndakarimwe video futi riri kuuya ndiye tine single iri kuuya ndirogona kutaisa ndogona kulauncha anytime ndiye bendi rangu ashepa bendi rangu kusvika palevel rekuti kana rikashedzwa ndinonokwirawo pastage risinganyadzise you find kuti bendi rane uniform ndiye zvandiri pana makangotarisa ndakachenawo ndakapfekawo hembe kepi yakanaka hembe yakanaka ndiye
anonzi Kenny Chitsvatsva ari kuUnited Kingdom ndianondipfekedza so muri kuona kozouya madhiri akaita sekuti PA system PA system ari kugadzirisa akatogadzira ikapera kwasara timboridzawo shoti chinzwa tiri kurira here PA yanga akasiya iye achienda kuUnited Kingdom saka zvimwe zvacho yanga yafa akaigadzira gadzira with a mission yekuti adoda kuti ndiishandise muri kuona ndotaura saka ndiye munhu ari kutomira neni pazvizhinji zvakandiomera ndiwo ndototaura naye no mukoma wangu apa nepapa achindibatsira aiwa tinozvikudza nekuti vamwe kana vachiona vamwe vanogona kufunga kuti no vanhu vanotengwa vachitaura nyaya dzavo chichi asi kana tichiwana uchapupu kuti no pandakabuda paipa zvinhu zvazvakarema asi kuburikidza neSly Media isusu panapa we say we build bridges tinozvikudza kana tichiwana uchapupu hwakaita kunge wamuri kutaura uyu ndichitarisa muri kutaura kuti zvonizvo mune single yamunogona kuloncha anytime mungagona kuti tsanangurira kuti single iyi message yayo yakamira sei gospel song because ukatarisa nowadays namba zhinji dzevanhu akangoita mari iye akangofungidza ndane mari akutoona sekuti zvevamwe vanhu vese vasina basa utokanganwa nguva yaaitambura iye andimurikuona mai vake chaiyo vanogona kutongoti mai vangu ndovatondivhiringidzira vatovaroi akutonanga mai uroi andimurikuona saka ifaindi kuti isongo yandakagara pasi ndikaiona tino generation zhinji yenowadays tiri kubhaisa ipapo at the same time that single yachona ndikuita it's not kuti ndiri one ine ndindakaita song pandiri kuimba naye Kenny Chitsvatsva aripo tiri kufeature then pane one wekuDRC akaridza malead achona akaridza lead anonzi Bekina Kasongo Mukalia wekuDRC tiri kufeature 3 that single yachona and since muri kuona kuti vanhu tatambudzwa nepiracy nditofunga inoti kana single yangu ndapedza dai kuti veSly Media vainditendera ndaitotanga kuitawo kalaunch kangu papage renyu otherwise vamwe ndingangowanawo cheuviri because my expenses atinenge atikuwadza kumastudio hapana mari dzese dzichidzoka animuzvona pamwe ndingangowanawo kurarama igospel song aiwa ini ndinotokuvimbisa kuti sekutaura kwandamboita kuti Sly Media we build bridges zvinhu zvinoitika kuti tinotokupai platform iyoyo kuti muishandise nekuti platform yekubatsira vanhu saka takatarisa mataura mukoma Kenny mashoko amungada kunyatsovatenda nawo kuti mukoma Kenny ndoda kukutendai nekuti sekutaura kwamaita kuti the last time patakasangana zvishuwa zvinhu zvanga zvakaoma but nhasi unoyu sekutaura kwamuri kuita tokutarisai kana mufaro kana chiri patakasangana the last time pane difference iripo chii chamungada kutaura kwavari kuti mukoma Kenny zvandiri nhasi ndimi ipapo inini kusati kwangu ndinotoshaya kuziva kuti ndingavatenda sei ndingapataura sei nekuti inini mukoma Kenny ndiri kuvatora sababa vangu ndizvozvo muriona ende tichitaura ivowo zvechokwadi ndichiona vanonditora semwana wavo ndizvozvo kuti nditi ndine chinhu unofanira izvezvo mai vangu ini vari kurwara ndototadza kuvarapisa izvezvo totadza kuvarapisa mai vangu vari kumusha vari pamba inyaya yekuti kuna mukoma Kenny ndakangoitaura zvangu but ndakaona sekuti zvandaitofunga ini nivo vakutoya kumberini kwazvo totano but ivo chitoto hapana ndangakwanisa kuita nokuti vari kure bona but munhu wekuti kurwadziwa kwangu inini ndinotoona kuti ivo vari kutotora kurwadziwa kwavo vachitorwadziwawo ivo no because of we have to kuti inini ndiende kunoona mai vangu ini imari yaKenny kwira bhazi muno muHarare ndikuenda kunoona mai ndiKenny muri kuona nditaura saka zvinhu zvekuti ndotoshaziva kuti ndichamutenda sei
ndichamutenda sei munhu nguva zhinji ndongoti no mutumwa munhu so mutumwa waMwari ungamutendi ndizvozvo because ari pamisheni ari kufifila misheni yatumwa naMwari tenda unoyambutsa saka kwandiri ni mutumwa mutumwa waMwari akatumwa kwandiri ndozvandinenge ndakatoona matsaura mukati vari kushepa band ndinorangarira the last time patakataura maitaura kuti vanhu vamuri kushanda nawo vamwe vachona ndevamakamhenge munavo mukati kuti maiziva kuti uyu anogona chakati kuti hashamwari yatisangane tiita sei tiite this so far band renyu rakamira sei muri kushandana nani vakomana vandiri kushanda navo so far vari kuuya vachizoshanda under reformation crew because group rangu ronzi reformation crew pana Colin anouya achiridza rhythm then Shato anouya achiridza bass Behold anouya achiridza madrums vamwe vachono like pa sub rhythm ndonziswa mwana anonzi anzani kumfakozi vanozani maripita anonzi maripita ndiani achiridza sub rhythm then dancer pane makatarisa pavideo muchana kamusikana karutamba ikawo vanouya but ivo vane kwavo kwavanoshanda but vanova vanouya kuzondibatsira sevanhu vamwe vacho ndakarekodha navo mustudio saka vanova vachindibatsira panenge parema but munoona varume vakuru kuti vauye vachishanda vanoda mari varume vakuru kuti vauye vachishanda vanoda mari saka vanotouya kana tichinge ndati pane mari pakashayika mari havauye but kubva January handina kwandati ndaridza ndakanzi namukoma Keni mbomira vaida kugadzirisa zvinhu zvakaita seuniform vakagadzirisa PA system vakagadzirisa though hatisati tanyatsotimboiridza pashow kuti ivo vakwanise kunditi tora uende unoshandisa ichiri kumba kwavo nekuti vakanditi ivo vachandipa kuti ndiishandise kana ndisinawo show ndohaisa kuti ndiwane mari yechikafu pamba mazvona manje ndo misheni yacho saka bhendi randinaro vanouya zvavo but I can't say kuti vanhu vari permanent pandiri aiwa zvinhu zvandiri kutoronga kuti pamberi apo ndichazodza mukoma Keni tino mukoma Keni let's build our band rinenge rine vanhu vedu neconstitution yedu kana tichinge tamboita 2-3 mashows izvozvo ko mamwe matambudziko amuri kusangana nawo semuimbi nesereformation crew ya matambudziko aripo munoona band harisati tatanga ita mashows ndichiri kuti kurarama kwangu right now ndichiri kurarama nemari yemhomwe maSamuel though iye ari willing but munoza haringakwanise kuti homwe yaSamuel yapromoter haikwanise kuti izadze ikwanise kuti tese nemaband members tikwanise kurarama mukuona ntaura because ava vagara already vanenge vada kutorarama pandiri but nekuti ndiraramise ivo hunge taenda kushow mukuona ndo mamwe matambudziko achonawo matambudziko ekuti kuti tishedzwe kumashows chaiko chaiko hatisati takwanisa kushedzwa totonotsvaga zvisingabude kuzivawo kusaidi kwangu zvangu machallenges andonyanyofesa nawo ndovaya kuti right now mai vangu vari kurwara ndo dambudziko hompera ndakatarisana naro kuti no mai vangu inini unoona vakachengeta mwana wangu for a long time vakava vakaramwirwa mwana ane less than a year vakachengeta mwana wangu kusvika right now she is now 19 years vakurwara makumbo angozvimba hatizive kuti chii mushonga hapana amai tikarongedza pamba tiri kuite sevana mai varwara makumbo akazvimba kubva mumabvyumu kusvika bhodhi yese kusvika kunoko anditi but sevana tiri kuitei takagara namai mumba amai mamukasiya though vari kumusha ndiri kunorwara ari but ndiri kuziva kuti vari kumusha hakuna medication vakagara pamba ininiwo mumwoyo mangu ini ndine kubatikana kuti okay mai vakandichengeta kusvika ndakura ndaenda kujeri mai vachengeta mwana futi akura right now mai varwarawo mwoyo mangu ndenda kubatikana kuti no dai ndakwanisa kuti ndiwane chekutiwo mai vangu varapwa muri kuona
ipapo pakurwara kwamai vangu inini nowadays pari kundibata whilst kuvarapisa ndikwanisi handisi kukwanisa totally napamai vari kurwara pari kundibata too much baba ndodambudziko hombe randakati handingaridze magitara kandinakidza tizvozvo mai vari vakarara mumba zviri nani varari kuchipatara kwavanoonekwa nanesi kana kuti vaonekwa nadhokta toona kuti problem ndeyakati tashaya mushonga totsvagawo vanokwanisa kubatsira votitsvagira mushonga but now kuti nditi inini mai vacho uyai muone dhokta handisi kukwanisa but mumwoyo ndiita si ndiri kuda asi marandi ndodambudziko hairo ndodambudziko riri kundidya mwoyo especially nowadays what can I do kuti ndirapise mai vangu mambotaura mukataura nyaya yepiracy music yenyu iri kuwanika papi pamaplatforms akaita sei music yangu iri kuwanika mukangoenda papeji rangu mukangoti Phillip Gwaka music peji iroro munowana music yangu Phillip Gwaka music pane mamwe mapeji angonzi Phillip Gwaka aiwa pane rakanzi Phillip Gwaka music you get my music and also my videos angu video rangu so far ndine one rimwe racho riri kuyama manje pane vanogona kuda kukubatai vachida kubhuka probably for my-shows kana kuti vanenge vaine ma-events avanenge vachiita nhamba dzavanokwanisa kukubatai for ma-bookings ndedzipi 0781 359 074 0781 359 074 ndo nhamba dzangu idzodzo ndichirangarira kumashure uko mune vaimbi vamaitaura kuti no ndikapusha ndinoshuwira kuti ndizoshanda naningi so far pane vamakwanisa here kusangana naye wamunoti uyu ndiye wandamboshanda naye kana kuti zvava papi izvezvi ya shungu dzangu dzanga dziri dzekuti ndichibuda mujeri ndaiva neshungu kunyanya namukoma Solomon and kusvika pari nhasi I failed kuvaona zvadaza musi welaunch yangu vakasvika late munoona amene pamwe ndo nyaya yacho kuti vanhu vanenge vavakuru amene kozouya ndaona kuti kuna mukoma Solomon zvaoma vasi kubatika zvinhu zvaoma pepe ndakazonoda kuti dai ndakwanisawo kuona mukoma Alec Macheso I failed kusvika nhasi svikira pandakazobata mukoma Ken ndakangoona kuti no just the same ava maartist vane mbiri nasuno but still mukoma Ken is an artist because vairidza neBundu Boys kudhara so kana vari kukwanisa kutondiraramisa zvina ndanotombomira nawo maartist aya mukoma wangu pachokwadi havabatike maybe vanenge vari busy havabatike na ukatofona mamanagers acho anonge vachitokutaurira ipapo vatotaura zvinhu zvotoda samu hameno 10 years utozoona mazoona sa mukoma Phillip ndichitarisa imimi muri munhu wofuti apinda music handiti and mangwana pamwe kune vachagona kuchema kuti no mukoma Phillip havabatiki kana kuti chii ndoda kuti muaddress that issue kuma fellow musicians kuti kana munhu auya ari kuti zvoni ndiri kudawo rubatsiro ndaape mashoko amungada kupa kwavari zvichaita kuti ramangwana revaimbi ndini nhasi ndafunga ndauda kuimba ndikatsvaga mukoma Phillip vachandipawo ruoko ya zvazviri kuita pepe ndezvekuti zvechokwadi tikada kutaura unoita sekuti unoona kuona sekuti artist ari kushaina but munoona zvinoitika kuwanda kwevanhu vanenge vakukuteera ungazombokuva kuvasevha vese saka vanhu vekuti kafanira kuti tikataurisa mukoma Macheso namukoma Solomon vanhu vanovateera vanhu vari kuvateera vakawandisa zvisingaiti saka anomisira message kuapp anogona ziona after 3, 4, 5 days
ndimurikuona saka ndinoona sekuti munhu kana wane mbiri vanhu vawanda akuchakwanise kunge uchi accommodate base ndizvandee ndakaona izvozvo mukoma Phillip kunze ukoko kune vanhu vari kufollowa mukoma Phillip vari kufollowa reformation crew mashoko enyu amungada kutaura nawo ndiye kuti chii kuma followers reformation crew kutaura chokwadi tiri panapa nhasi but mangwana tichamirawo zvakaita vamwe kuda kana kusada because music yacho iripo and ndikutaura kuti kune vanhu vakateerera music yangu soft Sungura yandoridza yani ndiri kuuya nesimwe yandiri kuunza ndiri kutarisira kuti end of this September ndogona kuilauncha end of this September ndogona kuilauncha single yo yegospel muchangoona kuti no zvechokwadi kutaura nyaya yesoft Sungura ende mitsa vakuru obva muri kuteera racho imitsa vakuru zveshuwa vachaona mafans ereformation crew zvechokwadi vakuru vachaona kuti vakuru zvechokwadi uzi ndo vacho vatiri kuti mitsa vakuru mafans waya ereformation crew vakuru ndofunga bva kumashure muchitaura kuti single yegospel inonzani uye ndaikumbira kuti mungoiti turu kune vari kuteerera uko kuti vave nechidokwa chekuzoitsvaga musi wamunoti mailaunch single idho ayo haisati yane zita nditofunga zvakuti handichaipa zvangu pamberi pavandapedzisa pa 2-3 days kuya mberi ngainimboimba mbichana munyatsoenzo ene imbo yachinzi waichema usiku nesikati kuti dai ndatungamirwa yezvo nhasi watungamirwa wave kuganganwa Mwari waichema usiku nesikati kuti dai ndatungamirwa yezvo nhasi watungamirwa wave kuganganwa Mwari uchigara mumakomo iwe usina chekudya yezvo nhasi watungamirwa wave kuganganwa Mwari uchifamba mutunhu wakareba usina kusimira shangu zvonhasi watungamirwa wave kuganganwa Mwari uchifamba mutunhu wakareba usina kusimira shangu zvonhasi watungamirwa wave kuganganwa Mwari something like that mukoma Phillip semuyimbi I know kuti mune zvakawanda zvamunenge muchibatanidza rehearsals and stuff kune vanoda kukubatai ndinoziva kuti ruzhinji rweZimbabwe kune vamwe vane moyo munyoro vanenge vachida kubatsira vanokubatai papi namba dzangu ndidzodzo 0781 359 074 ndikumbira mudzidzokorodze futi 0781 359 074 ndo dzinowanika pese pa YouTube pa app ndo dzimwe chete izvozvo mashoko yenyu ekupedzisira kuruzhinji rweZimbabwe kunyanyisira vatsigiri vereformation crew kuruzhinji rweZimbabwe ndiri kuti aiwa ngative nenguva yekumboteerera soft Sungura yereformation crew soft Sungura inorwa nereformation crew tichadzidza zvakawanda mairi and I'm sure kuti pane chimwe chinhu chandakaona chekuti though few yesoft Sungura ndo yatinayo right now yatakaita kumashure pandakaita zvinhu zvakaoma ndiri kutarisa kuti kwatakuenda kumberi kutangira pasimwe tichava nezvekutaura vachava nezvinovatandadza vachatandara vachatandara uziva vanoda kutaura neni namba dzangu ndidzodzo 0781 359 074 kungave kuapu nongotaura nguva zhinji nei ndiri kuapu zvangu totaura is problem ndiri free kutaura neni
aiwa ndinotenda mukoma Phillip nenguva yamaspare kuti no rega ndimbotsika Sly Media yeah. Ndinoda kukutendai ruzhinji rweZimbabwe kune vanoramba vachitsigira Sly Media. Ndinoti kune vasati vasubscribe follow nekulike amaprograms ese anobuda paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndichingokutendai nekuramba muchitsigira nekubatsira sekutaura kwatinoita kuti Sly Media we build bridges. Ndofunga manzwa uchapupu wamukoma Phillip Gwaka. Ndinoda kukutendai ruzhinji rweZimbabwe nerutsigiro rwamunoisa kuti tiwanikwe tichikwanisa kusumudza avo vanenge vachida kubatsirwa. Ndinotenda nekuramba muchiona kwamunoramba muchiita. Thank you.